This Thursday, kuMatabeleland North Chakachaya, vakomana Tunamawo veterans arangarirwa nevakomana vamuri kuona aiwa vana Tungwarara aiwa nevakomana vana Mahiya vachienda vachinorolla out mapresidential schemes aiwa emawo veterans. Saka muna mashoko atakuona kuti macitizens munyika yeZimbabwe vakungoshamisika zvavo vakabata maoko vachiona kuti aiwa even if the economy is grappling vachiona the youth sector, the education sector nemamwe masectors achidhakwa, the government aiwa inouya panapa ichirolla ichipa maveterans thousands just to silence them kuti vasasapota chigeza. Nsana mina mashoko mudanyorwa panapa kuti wasubscribe like on the bell icon. Tinosangana nethis poster ramuri kuona rina vakomana vana Tungwarara avo nana Mahiya vanouya vachinyora vachiti I'm excited to announce the launch of the Presidential War Veterans Fund in Matabeleland North this coming Thursday. Save the date and be part of this important initiative. Your presence and support will make a significant difference as we work together to honor and support our war veterans. Domashko anobuda vachitaura panapa vanoendera mberi vanoposta another headline ramuri kuona rinobuda muhero rakanzi more cash for war veterans. Vanobuda vachitaura vachiti they fought the good fight, now they deserve their reward. We are filled with pride and gratitude for the leadership of President D. Mnangagwa. These heroes sacrificed so much for our freedom. Their legacy lives on, and we celebrate a government that values their contributions. Domashwaruya panapa achifamba vanavo nevakomana ezemoto vachiti aiwa mawo veterans ndo vakaita kuti tive nefreedom, but panguva inoi vanhu havasi kana kutomboona freedom yacho. Manje vanenge vachindocelebrata independence, but at the same time people vachiri kungochema havasi kana kutomboona kusiyana aiwa kwe the rule yevakomana vana Smith aiwa nenguva inoi. Tudze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi tichiona aiwa vakomana vachizama nepanogona napo kusilenza mawo veterans tosasapota vanageza. Ndine kume section medu tudze mafungiro enyu, so subscribe or like, turn on the bell icon.